Oh, Commander Anna. Makadi hama neshamwari. Tinokwasira mese muzita raMambo Jesu. Tasangana zvekare nemuzita raivo Mambo Jesu. Ivo vakatida nerudo rukuru. Ivo vanogara nekusingaperi. Saka nhasi tine nyaya huru chaiyo yatinayo. Okay, ndanga ndichigadzirisa audio yandicharekodha panapa. All right. Saka this is Bethel House of Prayer Ministries, but per YouTube we are under Bethel House School because ministry yekudzidzisa zvepamweya, kudzidzisa zvekuchikoro zvekare zvepanyama. All right. Saka inini ndakachata 1996. I know vakawanda venyu muti hii kuma 1900s ndo zvinoita mwana wangu Rebecca hanzi 1900s kunge zvataita isusu kuti kuma 1800s. Saka taakuzonzivo kuma 1900s, asi ndo pandakachata. Pandakachata hama dzangu ndakange ndine 29 years. Chandaifunga ndechekuti izvo ndikachata ndamunhu ati ndikapinda mumba ndabva ndagarika nekuti ndamachuwa ndakura ndiri kuziva. Hazvina kubatsira hama dzangu. Ndakatenduka 1981 ndiri kuhigh school. Asi kunyange takange takatendeuka ine murume wangu tiri mamembers ekuchechi, mararamiro edu shuwa haana kuratidza kunge tiri vanhu vakatendeuka. Hongu taenda kuchechi, hongu takange tisingarwe zvibhakera asi zvepanyama, asi tairwa zvibhakera zvemashoko, zvemaemotions. Saka mibvunzo yakawanda yandinowana kana matambudziko akawanda anosangana nawo mudzimba, mumarriage kunyanya. Hongu tine mafinances, hongu tine zvinhu zvevana, asi kazhinji tiri kutaura nyaya dzemumba, mukadzi nemurume. Anogona kuva ari mukadzi, kazhinji mukadzi ari kuchema-chema. Kanawo varumewo futi vane zvavo zvinenge zvichivashungurudzawo zvekare. Saka tinoda kuenda kuna Ephesians chapter 5. Now, Ephesians chapter 5, it's a very good chapter. Ini ndokwandakawanawo revelation. Saka ndichingoendera mberi nekanyaya kangu kandiri kutaura keupenyu hwangu nemurume wangu. Takagara makore akati zvichingodaro, zvichingopresa, zvichingonetsa. Kusvikira ini ndazongoti mumwoyo kama handina kumutaurira murume wangu kuti ndiri kufunga zvipi. Ndakange ndafunga kuti ndaakusunga twangu ndiende, ndine basa rangu, ndinoshanda, ndinongotakura vana vangu ndodisappear ndoenda. Ina handisi kuda zvekudadirwa. Chii chakange chandinyanya kundinetsa? Mirai ndikutaurirei zvimwe zvandaingofunga kuti zviri kundinetsa pamazuva iwayo. Alright, ndaitizvo kunyanya ndiri kuchikoro ndaiona kunge ndiri muranda. Ndaiona kunge handina value, ndaiona kunge ita mari yekutokumbira here. Then kana wakuzoudzwa kunzi mari hapana, asi ona iye achitenga zvimwe zvinhu zvanofunga kuti kaona kuti mari hapana sei uchizonotengawo zvakati. I think my ladies mungawirirana neni ipapo. Saka kana izvo kukumbira kwacho ndaibva ndaona kunge ndazvisvitsa pasi chaipo kuti ndobva ndakumbira here. Ini ndakambenge ndine zvinhu zvangu ndega ndiri kuZimbabwe. But anyway, saka pana ndaakushanda. Then nenyaya yekunoku yekuti kana une vana uchivaendesa kudaycare apa uchishanda, ukasvika kumba kubika, kuklina imba, kusuka ndiro, kugezesa vana, kuvararisa, kunovadhoropa kudaycare, kuvapika, kuenda kubasa. Nekuti murume wangu basa rake haana a set schedule. Haana he's an independent contractor, trucking business, tine truck. Saka anogona kuenda out of town 1 day, 2 days, or a whole week ozodzoka. Anogona kusvika kumba midnight, anogona kusimuka midnight. Saka hapana zvekuti
okay, ndiye achanotora vana nhasi. Anogona kuva pick up nhasi, but ndinotozofind out ato pamwe mutown kuti okay, ndadzoka ndozoti ungamanya unotora vana here. Asi anenge akanetawo. Asi mazuva iwo ndakanga ndisingambozvifunga kuti anenge akaneta, nekuti akanga ndakungoti koininiwo ndini ndomonzi chakati, dai ango vhacuuma zvake, dai ango ndomamirira zvanga zvakaita. Saka ndaiona kunge ndiri muranda, ndaiona kunge handisi kuappreciatwa. Ameno ini kungonzwa kungobwekana kana hama dzake dzikauya, inini handina hama dzangu dziri kuno uko, ndobva ndangonzwa kunge achibatsira amai vake, nogona kunge amai vanguwo ininiwo, nyaya dzacho hadzimbopera, list yacho inenge yakangoreba. Saka semukristu ndakaona kuti my life was really like a lie. Ndanga ndisinganyatsorarama life yandakanga ndichida inini pachangu. Ndakanga ndakurarama imwe life yakanga yakungondicontrola ende ndanga ndisisina control. Saka ndadaro manje ndakasvika pakuti okay, mirai ndimbotaura naanti vake ndipasta, pamwe vangandibatsirewo. Kutsvaga rubatsiro kumunhu handiti ka? Mirai ndimbotaurawo nanhingi, maybe mufundisiwo vangandibatsirewo. Pandakataura naanti ndakashatirwa zvekushatirwa zviya because ndakaona kuti number 1 vanga vari kuside kwake, number 2 ndakaona kunge vanga vatoudzwa nyaya dzacho kare, saka already vanga vatondijaja kare. That day ndakaita decision, maybe yakanga iri the best decision yeupenyu hwangu here. Ndakati handichafa. Ndakataura nemunhu about my situation, ndakuvhara muromo wangu, ndavhara muromo, handisi kutaura nemunhu zvekare, ndapedza nemunhu, kuita zvinhu zvangu ndega, I'm done. Asi nguva yese iyi munofunga pamwe ndainamata here? I was not praying. Handikasingambonamata kana I wasn't, handisinganamati. Not one day randakaenda nesituation iyo kuna Mwari. Not one day. Kana handabvira ndambonamata kana one day kuti nai Mwari we. Imwe prayer yandainamata ndeyekuti Mwari ndoda mafriends. Ndio prayer yandainamata, Mwari ndoda mafriends. Saka mapriorities angu, maonero angu eupenyu zvese, it was off. Ko marriage yacho ndaiinzwisisisa here? Hapana wakanga ambondidzidzisawo kuti marriage zvinoreva chii, kuchechi handabvira ndambozvinzwa. Hapana taifunga kuti marriage kana kuti ukagona kubika here, pamwe kuchengeta imba here, kutsvaira, kucleana. Ndaizviita hama dzangu, but handiyo marriage, handizo zvinoreva marriage. Saka hatipindei mushoko, ngatipindei mushoko tiverenge kuna Ephesians, ndiri pachapter 5. Okay, matora maBibles enyu here? Ini ndiri munhu anotenda mushoko, saka ngatorei maBibles edu. Ndoda kungotaura kune vane maBibles ari mufoni. Kuva neBible mufoni hakuna kuipa, chinhu chese chine nzvimbo yacho, chine nguva yacho. Asi foni iyo ikafa, wodawo kuti mweya wako ufewo here nekufa kwaita foni? Ngatiitei Bible chairo iri mapepa aunobata maoko mako uchinyatsotarisa kuti okay, ko panapa zviri kunzi chii. Saka hanzi, wives, be submissive to your own husbands as unto the Lord. Ephesians chapter 5 tapa verse 22. Asi ngatimboenda pa21, nokuti kazhinji tiri kutangira pa22. Hanzi, being submissive to one another in the fear of God. Mazvinzwa? Being submissive to one another in the fear of God. Kureva kuti murume zvekare anofanira kuzviisa pasi pemukadzi wake, mukadzi achizviisawo pasi pemurume wake. Asi zvese izvozvo tichanyatsoona kuti zvinofamba sei. Okay, handei panapa pavhesi ya 31. Pavhesi ya 31 panapa tapada kuverenga panapa. For this reason, okay, a man shall leave his father and mother and shall be joined to his wife, and the two shall be one flesh. Hanzi murume achasiya baba vake namai vake
obva abatanidzwa nemukadzi wake, ivo vaviri ivavo vachava nyama imwe. Vanhu 2 vogwa nyama imwe. Zvinhu zvemweya izvi, tiri kutaura zvinhu zvepamweya. Marriage ndeyepamweya. Vanofunga kuti marriage ibonde, zvatokwana, toita vana. Marriage yakaodhenwa naMwari musiki wedenga nenyika. Marriage chinhu chinokosha. Marriage iministry. Marriage ndatichi iministry. Saka marriage zvairi ministry zvinomboreve chii? Zvinoreva kuti kuburikidza nemarriage yedu iyi toda kuunza mbiri rumbidzo kuna Mwari Baba, kuti kana vanhu vakatarisa upenyu hwedu vati zvirokwazvo Mwari varipo, vati zvirokwazvo Mwari wenyu mupenyu imimi, nyatsonditaurirai kuti munozvifambisa sei. Vanhu vanofanira kuona runyararo, kubatana, unity. Vanofanira kuona rudo, love, the true meaning ye-love. Pamurume vanonyatsofanira kunyatsoona love chaiyo chaiyo. Kuti pane vhesi pazasi apa pana Ephesians 5 apa panotaura nezvemurume, ndangoverenga remukadzi chete. Kumukadzi vanofanira kuona kuzvininipisa sezvinofanira kuita chechi yaMambo Jesu. Murume abva aiswa papozisheni yekunziso ave saKristu akada chechi yake, rudo rwake runofanira kuva rwakadaro. Saka okay, ministry. Ngatifungisa pastor. Pastor uri pachechi pako iwe une ministry. Ndiyo yatinogona kuconnecta nayo, handitika? Pastor pachechi. Saka pastor kana ane sangano rake, chii chaanofanira kuita? Imimi munoda here pastor anongomuka one day ongoti, okay, mirai nditarise Bible. Nhasi ndinoverenga papiko. Nhasi tiri pana no, I don't think it's zvinoita. No, hamudi pastor akadaro. Muri kuda pastor anoprepare, pastor anoplana. Sunday isati yakwana, pastor anamata, pastor agadzirira chekudya chemweya asati asvika kuchechi. Hamudi pastor kuti hama dzangu da kutaura chokwadi chaizvo hama dzangu. Handina kana kutombonamata kana svondo rese rinoiri kana hapana andambonamatira kana munhu wani, kana wani andanamatira svondo rese rinoiri namai Peter tanga tichirwa zvisingamboita, saka handisina time. Hamudi pastor akadaro. Unoda pastor anonyatsotora position yake zviri serious. Saka marriage it's a ministry. Tisangoitora tichingofunga bonde, tichingofunga kunotamba hurora panenge pafiwa, tichingofunga notamba pamichato nekubika pamichato yemumhuri. No, marriage chinhu chinokosha pamberi paMwari. Saka nokuti marriage inokosha uye yakaodhenwa naJehovha, tabva taida dambudziko, tine muvengi Satani. Tichipinda mugarden, kana tapinda mugarden, tichiona zvakaitika mugarden muna Genesis, nyaya yakapinda imomo, muvengi akapinda. Asi muvengi akapinda kuburikidza nekumukadzi. Tinoziva kuti Bhaibheri rakati murume ndiye the head, kwete kuti mukadzi haakosheswe. Mwari ndiMwari veorder, uye Mwari havazi Mwari wenyonga-nyonga, havazi Mwari vanodzikisira mumwe munhu, havazi Mwari vanoita kuti iwewe favorite, uye handimude zvakanyanya, kwete. Iye akaiswa pakunzi ndiwe head ane responsibility. Achamira pamberi paJehovha neuhedhi hwake ihwohwo, achinzi ndiwe musoro. Achamira pamberi paJehovha achipa chapupu kuti position iyoyo akaibata sei. Saka musangoti dai ndakanga ndaitwawo murumewo, imbofungaiwo nazvo izvozvo. Kuitwawo mukadzi iposition. Uri mai une office, saka office iyoyo unofanira kuzopawo chapupu neoffice iyoyo mauri imomomo. Hama dzangu, ngatitore nyaya yemarriage serious. Ngatitore nyaya yemarriage zviri serious. Tisangomhanyira marriage, tisangopinda marriage tichingofunga kuti nezvebonde,
tiri kunzwisisisa. Ndosaka tiri kuita mateachings akadai, tichidzidzisa zvakadai. So kuZimbabwe tine problem. Economy, inyaya dzemafinances, inyaya dzekugara, vanhu vachiwana chekudya nechekupfeka, vana vachienda kuchikoro, vamwe vari kuzvishaya zvese izvozvo. Saka mwana ari kusvika 15 years 16 years ochobva angopinda pamurume achiti pamwe zvingandinakire. Ndo inongonzi from the frying pan into the fire. Achipinda imomo haana kuenda zvakanaka, ane pfungwa dzakanaka, ari kutotsvaga rubatsiro. Saka mapindiro atiri kuita marriage, munhu wega wega ane idea yake, ane nhamo dzake, ane maproblems ake. Vamwe vari kutizira, vamwe vari kuiswa pressure. Kana ari mukomana anenge asvika kuma20 chakutiwo, kuma29 ko nzwa iwewewo uchazosetla rini, uchazoita imba rini. Kana uri musikanawo zvichingonziwo ko kana hapasi takamboona mukomana panapa une 25. Saka vamwe ipressure, vamwe childhood dream ndozvavaingofunga. Vangori mudi kuti ndichazongoitawo kamba kanguwo, ndichinoitawo vana vanguwo, zvichingodaro. Saka munhu wega wega ane zvakasiyana siyana. Ndiri kungotaura tiri muchechi sevana vaMwari. Zviri kuwanikwa izvozvo izvo masangano menyu imomo, kune vamwe vana havasi kuwana chekudya, havasi kuwana vanhu vanovada. Saka ari kutotsvagawo munhu anomudawo. Saka akangoonawo Pitawo anenge ari garden boy, ongotizira Peter, woenda kuna Peter. Asi Peter ane nhamo dzakewo. Vabereki vakewo vari kumusha varombo, vari kutotarisira kwaari. Saka izvo ane mukadzi, paazoone mwana, mari hadzichabhalansa. Asi tinoziva Mwari, musiki wedenga nenyika. Hama dzangu, marriage inokosha. Saka hazvina basa kuti iwe nyaya yako yakamira sei. Usashungurudzike, usanetseke. Tine tariro nekuti Mwari wedu uyu mupenyu, iye ndiye akasika denga akasika nyika. Psalm 23 verse 1 inoti, mambo ndiye mufudzi wangu, hapana chandinoshayiwa. Zvinomboreveiko? Handishayi ruzivo, handishayi njere, handishayi uchenjeri, handishayi chekudya, handishayi chekupfeka, handishayi runyararo, handishayi utano, handishayi rudo, handishayi mufaro, handishayi fill in the blanks. Pedzisa iwewo. Handishayi. Chaunoda ichocho hauchishayi, nekuti zvose zvinodiwa nemunhu zviri munani muna mambo Jesu. Saka ndotariro yandokukupai. Kunzwisa zvekuita mumarriage, muimba, tinozviwana muna mambo Jesu. Nekuti Mwari Baba ndo vakaodhera, ndo vakagadzirisa imba iyi. Asi muvengi Satani akatuma madhimoni ake kuti endai munoparadza dzimba. Saka chii chiri kuitika? Tiri kuona kuti pane vaya vakungoti ini ndoda kungoita second wife, zvina basa. Vamwe vari kungoti aiwa inini second wife handidi, ndoda kungoita girlfriend kusaiti, tichingoitisana zvedu vana. Munhu kutodaro so kutoti it's okay, chero ukangondichengeta chete. Nyaya yekushaya, inyaya yekushaya. But muvengi arimo, pane mweya iripo. Kune vari kuenda kun'anga, madzimai, vasikana, vachitsvaga varume vanenge vane mari. Asi murume uyu anenge atori murume wemunhu. Saka hama dzangu, zvinokosha kuti munamatire varume venyu. Psalm 91, ngatitangei naipapo paPsalm 91, muchingoti every day, every day, every day. Imwe prayer yamunganamate ndeyekutizvo, Mwari Baba, chese chinoitika muno mumarriage chinenge chakarongwa nemuvengi, ndiri kuda kuti muchiexpose. Chese chinenge chakarongwa nemuvengi chifumurei, mundizivise chisati chaitika. Imwe prayer point yamungaite ndeyekuti, Mwari Baba, murume uyu kana kuti mukadzi uyu ndimi makandipa, ndoda kukutendai naye. Saka nekudaro ndiri kuisa tariro yangu mamuri kuti imi muchamuchengeta, asazoteyewa nemuvengi. Imimi mumuchengetedze muruoko rwenyu rwerudyi, rwenyasha, rwerudo, kuti afambe munzira yenyu.
Saka ukadaro so unenge wagona. Asi mamwe madzimai adaro, drama. Akangononoka kusvika ne5 minutes. Wanga uri kupi wewe? Kuhura kwako kwanyanya. Okay, tichakubatsirai. Inini dambudziko iro handina kusangana naro. Ndoda kutenda Jehovha. Ndinokutendai Jehovha, ndinokutendai. Handina dambudziko iroro. Saka sekutaura kwataita masituations aya kuti nemuvengi hama dzangu. Ndakuda kutarisa pana Ephesians chapter 6. Kune muvengi ane matricks. Muvengi uyu akaipa uyu. Okay. Saka pana Ephesians chapter 6 panapa. Ndongotangira pavhesi ya 10. Finally, my brothers, be strong in the Lord and in the power of his might. Put on the whole armor of God, that you may be able to stand against the schemes of the devil. Mazvinzwawo. Schemes, tricks. For our fight is not against flesh and blood, but against principalities, against powers, against the rulers of darkness of this world, and against spiritual forces of evil in the heavenly places. Hama dzangu, kune muvengi ane matricks ake aari kutamba. Inini kungonzwa kungobwekana. Asi chandisina kukutaura ndechekuti kumusha kwedu ana tete vangu havagari mudzimba. Hama dzangu, close relatives kana vari vechikadzi havagari mudzimba. 2-3 varume, marriages zvichingoramba zvinongodzokera zvakangodaro. Saka semuKristu ndaizviziva kuti kune dambudziko iroro, asi ndisingazivi kuti unokunda sei. Ungangodaro une dambudziko rakadaro. Inonzi mweya yerima. Atinoti generational curses iwayo. Saka nekudaro tinofanira kubva tangwara. Tofanira kungwara. Tofanira kuziva zvekuita. Saka kana uri kudhila generational curses, ndichaisa a link yekune imwe video yekutizvo unzwisise generational curses nekugadzirisa ipapo. Imwe ministry yandinoshanda nayo inondiropafadza. Saka ndichakonekta ipapo mowacha video iyoyo moita masteps iwayo kuti generational curses enyu nyaya dzenyu dzigadziriswe. Ndizvo zvoka. Saka muvengi ane zano rake, ane maplans ake. Saka nesuwo tinofanira kuva tiri pagame plan yedu takanyatsomira tichiziva zvatiri kuita. Ngatizivei muvengi wedu. Number 1 ndisatani. Muvengi ndisatani. Murume wangu haasi muvengi wangu. Kwete. Kuna akazombonzi, iwe Mary ndinokuda, ndoda kukuroora. Oti amai vangu vauya vazoda kuti kuendesa kunokuratidza kuna amai vangu nana tete vangu Mary. Ende wakanaka. Ene ndichanyatsowana mukadzi akanaka wokushusha. Kuna akambonzwa rwere nemumwe murume kunzi ndoda kukuroora ndiwane wokushusha. Dear, hey baby, uda chicken here? Uda nandozi, uda chii? Ndio maitirwa zvaitwa mazuva iwayo. Musati makunzi mai Peter. Mazuva ano mai Peter. Hauchanzi Mary. Zvakatopera zvokunzi Mary zviya zvakapera. Mai Peter. Unotukwa, unoudzwa zvimwe zvinhu zvisinorwadza. Saka muvengi anoisa poison mumazwi, mumashoko, kuti aparadze imba yenyu, kuti aparadze Jesu ari mamuri. Ndisatani kauya. Satani haasi kungoataka imimi, ari kuataka destiny yenyu, zvakarongwa naBaba nyika isati yavapo.
haasi kuda kukuonai muchifamba mudestiny yenyu, haasi kuda kuona Peter achifamba mudestiny yake, haasi kuda kuona baba Peter vachiita zvinobudirira. Satani akativenga. He hates us with a passion. Akativenga. Takasikwa nemufananidzo waMwari Baba. Ivo Mwari, iye Satani anovavenga. Saka akatitarisa isusu so, zvinobva zvakwidza, BP inobva yakwira. BP yakwira. Haadi kutiona. Saka iye ane plan. Saka nesu tinofanira kuva tine plan, tichiunderstanda kuti zviri kufamba sei pano panyika patiri panapa, zvinhu zvinofamba sei, zvinhu zvemweya. Hatisi kurwa nenyama neropa. Murume wangu handiye muvengi wangu, amwene vangu kwete, tete handivo, vabereki vangu, hanzvadzi yangu, bosi wangu havazi rivo vavengi vangu. Saka murume uyu matukiro ari kuita aya kutoshandiswa naSatani. Hama dzangu, kushandiswa naSatani. Mamwe mamarriages takapinda tichingoita zvekungoti ndamufarira mukomana uyu, ane mari, zvatataura zviya zvemamotives imari kana kuchiva meno, zvataingofunga mazuva iwayo. Hatina kutomboti Jehovha, murume uyu zvakamira sei. Hongu wapinda mumarriage iyoyo, Mwari ndiMwari venyasha, ndiMwari vetsitsi. Musashungurudzike, musanzwe kubva mati pamwe Mwari oda kuti ndibve, kwete. Musabude mumba. Ini ndiri kuti usabude mumba. Ngatifambei tese neshoko raJehovha. Ngatifambe hama yangu neshoko. Mwari ndiMwari venyasha. Vanoridhima, vanodzikinura. Asi pavanhu 2 imimi mumba menyu muri 2 makadaro so, chandingakutaura ndechichichi. One wenyu akaita sarudzo yakanaka, akati inini ndichatsvaga Mwari nemwoyo wangu wese, ndichamirira marriage iyi, ndoda kuti zvinhu zvinofamba. Ndicharamba ndichikupai testimony yangu muone ndakabva neko, hama dzangu we. Zvakange zvakapresa. Kana ndichiti hakuna mukadzi anongoti ndoda kurongedza mangwana, ndakuda kuenda, unenge uchinzwa pressure. Asi pressure iri kubva kupi? Iri kubva kumuvengi. Saka matricks anoitwa ndeaya. Mweya yekumusha kwangu inini inenge ichiita kuti murume wangu aite, inenge ichiataka murume wangu kuti andituke, andipopotere, aite hutsinye kwandiri. Mweya yekumusha kwake inenge ichindiita kuti neniwo ndirespondewo zvimwewo tichingodaro so. Saka fireworks, hama dzangu. Matrix. Asi imi muri 2 munodanana imi. Rudo rwenu rwakaenda kupi? Rwakaenda kupi? Munodanana. Rwakaenda kupi rudo irwo? Ruchiripo. Asi pane malayers. Ndizvo malayers epain, ruvengo, bitterness, mashoko, zvakawanda zvaitika. Nhasi ndave ndine tariro. Jesu ndiye tariro yedu. Saka tichaenderera mberi tichitaura nenyaya dzemudzimba, kunyanya panyaya yemarriage. Ndiyo tiri kubata panyaya yemarriage. Saka hama dzangu, musanetseka. Jesu ndiye tariro yedu. Saka ndinonamata zuva ranhasi kuti iwe nemhuri yako, nemurume wako kana mukadzi wako, nevana vako, kana uri single, vekumhuri kwako, kuti Mwari wamasimba ose ngavakusimudzirei, ngavakuropafadzei. Musanetseka, musaneta pakuita zvakanaka, nekuti muchakohwa panguva yakafanira. Galatians chapter 6 verses 7 to 9. Asi chandichakukumbira ndechichichi, ndoda kukusirai mashoko aya, mashoko ekutizvo mapedza audio ino, ndoda kuti muverenge Matthew chapter 11, motanga pavhesi ya 28 kusvika pavhesi ya 30. Motura mitoro yose kuna mambo Jesu. Mapedza kudaro so, moregerera muchiti ndiri kuregerera vanonditadzira, ndasarenda zvese kwamuri neupenyu hwangu, murume wangu, vana vangu. Mapedza kudaro movhara maziso, moti mweya mutsvene, taurai neni. Moita kana 10 minutes makavhara maziso makati zii.
Ndokuda kuzonzwa kubva kwamuri. Saka namba yangu iri ipapo yeWhatsApp, muchaiona namba. Toda kutenda nekuuya kwamaita tichibatana pamwe chetepo. Mwari wamasimba ose ngaakuropafadzei imi pamwe chete nemhuri. Pamberi nekudanana mudzimba, kusimudzirana, totizve ngatigare tiri mushoko, nekuti iroro shoko ndo richaita kuti tikunde. Kunze kweshoko hakuna kukunda kuripo. Haisi prayer, ishoko. Simba riri mushoko. Prayer isiri mushoko haina simba zvachose. Love you, love you, love you. Bye bye. naCommander Ana pano ndichiti shalom. Tichasangana zvekare next time. Muzita raMambo Jesu. Amen.